Muri yeZimbabwe aiwa nyika yeZambia yazviramba yajamuka madhiri acho nokuti yauya pana pakatama kuti zvakuti nyika yeZimbabwe aiwa charega kumira nayo kana kufaita mabattles ayo. Nsana mbena mashoko abuda aitwa prominent activists nawo yema Olympics aiwa ekuParis yaitozokura moto notobva subscribe like utina on the bell icon noti nopinda pahendo ya prominent activist anonzi Joseph Kalimbwe anyora achiti folks book a private jet of $11,000 per hour to go loitering around the streets of Paris with their wives. Then tomorrow, Zambia must join other SADC countries in calling for the aid of sanctions. These are self-inflicted problems. Our country must never be drawn into jokes. Varuramba chiti nyika yedu haifana kupinda majokes akadai kuti nyika aiwa inozviti its success iri kuhindiwa nemasanctions akaiswa nethe US kuti aiwa nyika progress yeeconomy iri kumiswa nemasanctions, but tiri kuona kuti they are mismanaging ma-state resources kuti vanousa 11,000 kuti aiwa 11,000 per hour jet ndiyo anoshandisa kuti hande kuParis amene kunotora ma-hours mangani toenda ikoko vonoloita muma-streets and then voenda nevamwe vanhu vasiri dedicated nema-Olympics iwawo varuke vachiti aiwa kana zvakadaro ma-problems akadai so aiwa munofanira kungozama ngosolve muzame kutsvaka mamwe ma-means ari very much cheaper. Tudze mafikiro enyu munoti kudi pamusoro mashoko abuda achibva kuZambia aiwa vachiramba chiti aiwa nyika yeZimbabwe inenge yava kuzviitisa notobva subscribe like utina on the bell icon.